Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano pazi Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages tichingoti maswera sei kwose kwamungava muri kumativi mana enyika. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ndodawo kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindibatsirawo nema-ideas. Saka ndinomwe mukadzi uyo wandiri kudanana naye. Mukadzi uyu kana ndakamutarisa hatitomboenderani zvachose. Mukoma I am a hustler. Kubasa kwandinoshanda uku ndinobata mari yakawanda uye zvekare nemadhiri mamwe ndinoita mamwe madhiri mukoma ekuti ndinobata mari. Saka ndakazongoitawo mistake a couple of months ago, ndobva ndachizotanga kudanana naye. Mukadzi uyu ndewechizulu muno muSouth Africa. Saka akambotanga andiramba, then nerimwe zuva mukoma ndakazoti ndamupika up because kune kwandainge ndichida kuenda, then ndokubva ndachizonomudropa off close to the place where she is staying. Saka akabva achizokumbira rimwe vhidhiyo raainge aona riri pastatus pangu. Saka mukuzonokumbira vhidhiyo mukoma iniwo nekudawo munhu, ndipo apo pandakanomupa foni iya ndakavhura banking application rangu ndokubva aona kuti mainge muine mari haikona, mari yemuwando. Saka iye akabva atoshamisika paya, akabva ati nhaiwe Stephen, not my real name, ko une mari yakawanda kudai? Because ipapo mukoma mainge muine mari yainge ichitosvika kuma 70 something thousand, but iyi yainge isiri mari yangu ndega, imari yekuti tinenge tichifanira kuti tinge tichizoshare nevamwe vekubasa. Saka mari iyi yainge yakangopindira muakaunti yangu. Ndobva ndamunyepera paya ndikabva ndati yainge iri mari yangu. Akabva anditi ndipowo kamari yelunch. Ndokubva ndamutumidzira mukoma, ndakamutumidzira 5000 same time. Ndokubva tatotanga kutodanana. Ndokutanga kudanana kwacho kwatakaita ikoko naye mukadzi uyu. So takasvika pakunakidzwa nerudo zvekuti one day ndakazoti ndakarara naye, iye ainge achitonakirwa paya nerudo. Ndokubva ndachizobvisa protector. Akazotozviona mushure mekunge ndatopedza paya, akabva apopota, but akabva anyarara nekuda kwekuziva kuti ndainge ndichimupa mari. So right now mukoma nyaya iripo ndeyekuti ndakaitawo dzungu ndikabva ndamuudza kuti gore richinopera tine mari dzedu dzatiri kufanira kuti tinge tichizopiwa. Like take for me as an example, ndava almost 12 to 13 years ndichishanda pakambani apa. Saka gore rinouya iro takanzi there is a possibility yekuti tinokwanisa kungoshanda maybe for 3 to 4 months, because already tine vamwe vanhu vemuno muSouth Africa vatiri kutodzidzisa basa kuitira kuti vange vachizoita take over nekuda kwenyaya idzi dzemapermit, because taisiendeswa kuborder tichinorinywirwa mapermits edu kuborder ikoko. But kubva zvakatanga nyaya idzi dzekuti vanhu vekuZimbabwe havafaniri kuti vange vachizopiwa mamwe mapermits, zvinototi netsei. Saka pari zvino tiri kungoraramawo nemadays. Mukomanashi ndakamuudza mari yandiri kufanira kuti ndinge ndichipiwa as my bonus. Mari iyoyo yakawanda chaizvo mukoma. Saka apa sezvo tava kuda kunopinda muna December, ndakabva ndati munhu uyu it is time for me to dump here, because kubva zvandakatanga kudanana naye kusvika pari zvino adya mari yangu yakawanda. So ndakabva ndamuudza kuti ndainge ndava kusada nezvake. Then iye manje akabva andipopotera paWhatsApp. Ndokubva tatongoblokana paya. After that munhu akabva achizouya kumba. Lucky enough akatosvika, nditori busy ndichitosuka motikari yangu. Ndokubva tataurirana paya. Aitoda zvenoizi neni achinditi ndoda kutoti mukadzi wako ange achizviziva. Komanashi ndaitombopota ndichitora dzimwe mari mudheni ndichitongomupa achitenga zvakangosiyana siyana. So right now nyaya iripo ndeyekuti iye ari kuti paya wakandibata chibharo. Ndikamuti papi, akabva anditi nekuti wakabvisa protector tisina kutenderana, saka uri kufanira kuti unge uchizondibhadhara nekuti ndinokwanisa kutoenda
ndikanokumhangarira kumapurisa ukasangondipa chete mari ende anotoziva kuti musi watichapiwa bonus ndeupi because ndakatomuudza madates iye ari kutoti ndichatouya ndotokumirira mari yako ichingopinda chete ndikuda kuti unge uchindipa mari apa mari ari kuda mukoma imari yakawanda inotosvika kuma30 in which from what we had tinokwanisa kuzongopiwa round about 50 zvino kana ndikazotorerwa about 30 or 30 something zvinozoita here kuti ndinge ndichizoudza mukadzi kuti ndingori ne15k chete muaccount iye achitoziva kutoti vamwe vanenge vaine ma50 something k muaccounts mavo so ndikudawo kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindipawo mazano ipapo handizivi kuti ndoita sei iko zvino zvindinogara ndiine mastresses kuti December ava kutoda kutonosvika nemukadzi uyu hatichafambidzani like zvekudaro but she is always threatening me kana kuine vamwe vanokwanisa kundibatsira ndiri muno mumujobheki vanokwanisa kana kutopengesa munhu please ngavakupei manumbers avo munhu uyu ndoda kuti ange achizopenga because kamari aka ndokandakatotarisira kuti it's either namadam toenda kuBotswana tobva tanotanga kushanda ikoko because ndokune hama dzamadam kana kuti todzokera hedu kumusha totsvaka chibusiness chekuita because tinenge tiine mari madamwo she has been saving her own money so zvinozoita here mai vedare kuti after so many years ndizongopinda mudheni ndakabata ka 15k something munhu anozivikanwa kuti anobata mari yakawanda kudaro kana mukaposta nyaya yangu mukoma ndiziviseiwo ndichange ndichizotevererawo mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo pakaipa ngatizame kuti tinge tichitaura navo mucomment section zvakangoma hazvo vedu we regetai vataenda panyedu inotevera yakamira sikudai so hanzi makadi zvenyu mukoma ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu ndoda kureurura kuti ndakashandisira mumwe mukadzi uyo watinogara naye mushonga mukadzi uyu akangotanga so simple akangotanga nekutengesa maproducts ake inuka after that ndokubva tazongonzwa zvichinzi ainge atotaura nevamwe amai vekuchechi kwavo vainge vachitoda kuvharisa boutique ravo mukomanashi because of her faith takanzwa zvichinzi vakazongomusira boutique zvese nehembe vakabva vati uchange uchizondibhadhara mari pashoma mukomanashi after tanzwa kuti munhu uyu ainge atongopiwa boutique riya ndokubva ndatanga kurwadziwa ende muone zvenyu paakatanga kuenda kuchechi ikoko ndakatomuti zvimachechi zvenyu izvi zvamunongojoina muno mujoni muchajoina zvimachechi zvemasatanist ndokubva angoramba achienda kuchechi kuya ende chechi iyoyo mukoma yaitoya ichitotitora ndaingoendako kuchechi ikoko kana kuri kunzi kunenge kwanzi vanhu vachanopiwa chikafu because vainge vachipa maZimbabweans chikafu waitopiwa chitikofu kuma5 chako ne2 liters yako yemafuta so ndopega pandaingoenda kuchechi only but ndakatoona kuti chechi yacho yaitobatsira kana uri muZimbabwean waiti kana ukawirwa nedambudziko vaitokubatsira votokupa mari dzechema wotoendawo kumusha but ini manje ndakabva ndatongoti hapana pandingaregedza kuenda kumasowe ndotanga kuita izvi zvekupfeka masutu nei mukoma murume wangu naiyewo sezvo ari muprofita ndakabva angoti tinongoenda tichingonotorawo chikafu tichisiyana nazvo but mukoma vakabva vachizotanga kuti nyema chikafu chiya sezvo we were not attending at that church each and every Sunday saka iye akaramba achingoenda kuchechi kuya kudzamara achizonopiwa boutique iroro zvinova zviri zvinhu zvekuti zvakabva zvazondirwadza ndakabva ndachizotaura nemuroora wangu because naiyewo ane ngirozi yake yaainayo ngirozi yehondo so takabva tachizomuvakira munamato muvakidzani wangu uyu muroora wangu akatouya mukoma ndokubva tatoswera tichitovaka munamato paya iye akazoti achibva kushopu kwake ndokubva ndamhanya ndikabva ndanonokora tsoka dzake ndokubva tapedzisa munamato uya saka muroora wangu anoti iye akazotora mbiya iya yaakashandisa
akabva aenda akabva anoirasa musango. Kutaura kudai muvakidzani wangu uyu zvinotonzi ane kensa yepagumbo. Saka muroora ndakambotaura naye because dzimwe nguva ndinomboita ndichimunzwira tsitsi mukadzi uyu because kana karise kabhotiki kaya kakazongosvika pakubhuroka apa munhu ava kunzi ane kensa yepagumbo. Saka ndakataura nemuroora ndikati muchiri kurangarira here nhai mai guru kwacho kwamakaenda mukanorasa mbiya iya, but akangoti ndichazivi ini, but I don't know if muroora wangu ari kundiudza chokwadi kana kuti kwete, because tinotozviziva kuti muroora wangu ngirozi yake iyoyo inoti kana yamubata inomubata zvine simba, uye zvekare haikwanise kuzoregerera kana kunzwira munhu tsitsi. Kunyange achitokubatsira anotogara atokuudza kuti handiti unozviziva kuti inini chipo chiri pandiri chikagara chasunga hachikwanise kuti chinge chichizosunungura, because ingirozi ine hasha isinganzwire munhu tsitsi. So mukoma ndichiuyawo pano ndiri kuda kungoreurura, handiziviwo kuti mhuri yeZimbabwe ichandibatsirawo sei kana variko vanenge vachida kundibatsira ndikwanise kusunungura mukadzi uyu, because anga asina kana problem neni mukadzi uyu, just that ndakazongomunzwira godo kuti ko iye anozongopiwa botiki sei, ozonzi uchazobhadhara mari yacho pashoma nepashoma. Apa botiki yacho yainge yakatobhadharwa rent in advance. Saka zvakatongoti bhohwa inini nemurume wangu ndainge ndichida kuti mukadzi uyu ange achizondipawo mashares totanga kushandidzana, sezvo inini ndisingashandi ndoswera ndichitengesa kuboutique then tozogoverana mari. Ndinongoda kungoreururawo kuti ndo zvandakaita izvi mukoma. Vanotuka ngavatuke zvavo, but ndauya pano ndichizvininipisa ndichitsvakawo mazano kubva kumhuri yeZimbabwe. Vedare ndo meseji yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangoma hazvo vedu we. Ndikedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ndakagara ndatozviudza kuti handizombofi futi ndakazvipama zvekare, but now I am struggling to get married. Ndiri mukadzi ane makore 25 years ekuberekwa mukoma. Ndainge ndiine umwe murume wandainge ndichida, saka ndiri kunoku kuZimbabwe. Murume uyu iye ainge ari kuSouth Africa. Takabva tachizotanga kudanana paya, takangosanganawo pasocial media, then ndokubva azondinyenga paya akabva atoti ndakuda iwe, ndoda kuti unge uchizova mudzimai wangu. Ndikati iri bo baba, I can become your wife. But mukoma nerimwe zuva ndakazofona, ndakati ndafona kudaro ndokubva call yazodavirwa nemukadzi akazondudza kuti uyu ainge ari umwe mukadzi waainge akambofambidzana naye. Saka yainge iri style yake mukadzi iye kuti paya kana akangozviziva kuti ava neumwe munhu obva azodzoka, obva atanga kunyepedzera sekunge anomuda. Ndakabva ndachitangawo kufamba mukoma ndichiti this is my opportunity to get married. Ndokubva ndazoenda kune imwe nyanga. Saka akabva achizouya kuZimbabwe. Paakauya kuZimbabwe mukoma, already ndainge ndiine umwe mushonga wandainge ndiinawo, uyo wandainge ndakanzi ndaifanira kuti ndinge ndichizomuisira muchikafu. Saka aifanira kuti ange akauya kumba kwedu, but nekuda kwekuti tainge tichida kuita musikanzwa kudheni zvainge zvisingazobudi, ndokubva tazosangana somewhere else kune imwe guest house. Mukoma akati paya chikafu pachakauya iye ndokubva azoenda kubath, ndokubva ndazosara ndichiwana mukana ndikabva ndatora kaplastic kaya kainge kaine mushonga ndokubva ndadira. Handizivi kuti ndakadira mushonga wakawanda here kana kuti ndakatongogara ndapiwa poison nen'anga iyaiya, because after ndaisa mushonga uya akabva atanga kuchaya. Akatanga achachaya mukoma, manyoka ainge akaita green, then ndokubva achizoti ndiri kuburitsa tsvina yakazangana neropa. Ndainge ndisingatozivi kuti munhu kwainge kwava kutofaka uku. Mukoma ndinoda kureurura kuti ndakazomutiza. Ndakati ndamutiza kudaro akazonditextera message achichema pavoice note achiti wandisiya zvako, but Mwari ngaave newe, ndava kuchipatara. And I want to thank God kuti haana kuudza hama dzake. Iye
nditi akabva achizodana veroom service akabva azovaudza kuti ainge ava kunzwa kupera simba. Ndokubva pazohaiwa motikari yakazoenda naye kuchipatara. Hama dzake dzakazoya kokuchipatara. After 2 days ndokubva azoshayika. Mushure mekunge ashayika mukoma, ndo pandakazongoona message iyi nanhasi uno zvinotondinetsa kuti message iyoyo ndakaitumidzirwa nani, because ndakangoona message yainge yakanyorwa kunzi wandiuraya zvako but hazvina mhosva. Mukoma nashe zvinhu izvi zvakatoitika for you. Ndakati ndichida kunotumidzira friend yangu screenshot, ndokubva ndangotanga kungobvunda ndichidedera. Foni yangu ndakabva ndatoiwisa. Ndakati ndawisa foni kudaro ndokubva yatofa. Kusvika pari zvino foni iyi ndakazosvika pakuzviudza kuti ingatondidyira mari. Ndakasvika pakurarwa noumwe mukomana anoita zvekugadzira mafoni mutauni umu, ndichinyengerera kuti andigadzirisire foni yangu iyoyo, but ega akasvika pakuti foni iyi ndaitadza. Iye ainge achiti hameno kamwe kapati kakafa, inenge yava kutoda kutochinjwa mepu yese, but inozouya isina information iyaiya. Ndikati saka regedza zvako. Kwamanashe ndiyo confession yangu iyo yandiinayo. Ng'anga iyi ndakazodzokera kwairi ndikati, sekuru hamuna kundipa poison here imi? Vakati kwete, handina kukupa poison. Iwe pano handichadi kana kukuona because mune ramangwana unokwanisa kuzondisungisa. Vakabva vazonyora zvavakanyora pasi, vakabva vati kana ukangouya pano zvekare ziva kuti unobva wafa. So mukomanashe ndo zvakaitikawo izvo. Hama wee, musashandisa mishonga murudo umu. Right now ndinoti kana ndikanyengwa nemukomana anenge andinyenga, koma kamurambirwo kacho kandinozoitwa kanonzwisa tsitsi. Apa ndiri munhu atori bhoo, ndinorambwa nevamwe varume vekuti ndinenge ndatozvidzikisa level rangu. Munhu paya tadanana, all of a sudden unotoona kutoti munhu anenge ava kutorakidza kuti haasisina kana basa newe. Ndipostereiwo nyaya yangu mukoma nekukasika, because ndikudawo kunzwawo kuti mhuri yeZimbabwe ichati kudii. Nhai kana kuri kunzi munhu akafa nepoison kana kuti wamisira mishonga, anozomuka ngozi here kana kuti ngozi inongomuka chete mushure mekunge wabaya munhu nebanga? Cause ndakambobvunza vamwe vakati hanzi mushonga nepfuti hazvina ngozi, banga chete hanzi ndo rine ngozi. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune mwanasikana uyu. Hanzi ndakanzwa kuti pfuti nemushonga hazvina ngozi. Pakaipa kuuraya munhu, mukatongouraya munhu wahanzvadzi, it means kutoti mweya wemunhu unokwanisa kuzotouya uchitonetsana nemi. The fact yekuti makauraya munhu, but ngatizame kuti tinge tichitaura naye mwanasikana uyu mucomment section. Asi advice yake mainzwa, hanzi please ngatisashandisai mishonga mumarelationship. Zvakaoma hazvo vedu we.